Shamiso chona takudzwa ndunamira. That's very good. What you look for out there to get from the better you can just tell us to what Muslim of us. Kesi yakapinda musi wa8 mwezi 6 2025 Shamiso chona wakapinda mbele vachisungisa takudzwa vachiti handichadi murume. Mukadzi anoti murume anoti mukadzi ndiye anobva pamba achienda asingadzoki pamba. Nyaya haina kwanza unozopera dare rakabva rati tamirira changamiro kunge vange varipo. Ari kuti hachadi murume ndiye. Mukadzi hachadi murume. Nechikonzero chei usingachadi murume? Magariro acho ndugu. Tiudzewo sedare tihwe kuti magariro api angadaro aungasiye nawo imba. Murume wangu kubva atonditora. Ndinenge ndakanenda kubaba wangu ndakangogara 7 days. Achibva aenda kubasa akati ndikuenda kuHarare. Ndakagara akazoona akati ava kuJoni. kuJoni ikoko akagara gore. Anga aiti kana akatumira mari aitirwa nevabereki vake ndovaitora mari. Ini ndaita kuenda kuMaricho. Zvinoshanda kuMaricho kuti ngane sipo yemwana ndaenda kuMaricho. Kusvika zvadaro murume wangu ndobva azofonerwa nevabereki vake vakati dzoka mukadzi wako akutinetsa kuno. Murume wangu ndobva wakadzoka. Paakadzokawo akangosvikawo achingopinda mba memunun'una wake ndomaivata imomo. Uchireva kuti murume uyu anga asingasangane newe. Aita zvekuyazvivana vanhu. Usiku. Aitamira vana vabereki vake vakapinda mba vakaenda kunovata iye ndopaita zvekuuya. Kana kwakuedza udzokera. Kana kwakuedza unodzokera unovata nemunun'una wake. Vaya ikoko vamubvunza kuti kuenda kuzoya zvekuwanda kungoveswa ngorubisi ndikuita sei. Ndaimubvunza aiti kwaini ndikuudza zvandikuzviitira. Anoti ndikuziva zvandikuzviitira. Kangani kaakaita izvozvo? Mwedzi wese. Iwo hauna kuzoona here senge kuti uri kuitwa zvorudiwo rwechiuru? Ndangozviona. Kwawakabewa munyimabonde. Papa ndakwanisa. Wakabatwa nezvenyama. Ko iwewe What you know for out there to get from the Kadara Mambo Azere and Mari. The tower of the sugar Muslim of us. Zvinora yekukura standi yani sabhuku yenyu mambo kana admin. ko zvose dziri kutaura mukadzi kuti kuti naye. Mukadzi angu. Ndakatobuda ndichienda. Mukadzi akauya musi wa7 December. Aine mimba yake ne 9 months. Saka akatoendesa kozi kuenda kubasa. Saka aenda kamudza ndikuenda kuHarare ndiko kwandaifanira kuenda. Saka basa rero rakabva rinoronga kuHarare. Ndobva ndaendeswa kumasvingo. Masvingo kwaiko ndobva ndanotadza kuita nebasa racho. Ndobva ndafonera Blast ndikati Blast asai handisina mari kudzokera bheki. Zvikanzi uya. Ndobva ndaenda kuSouth. Ndobva ndaendaiko ndobva ndanogara gore ndiri kweko. Tichitaura naye. Uyu tichibvawo musi wandakabva akatotaura akatoti iwewe uchienda kubasa ndichingogara 6 months. Zvichadii? Uchiona zvandichaita ndichaendesa vabereki vako ndichaenda kumba kwedu. Handakwanisa kumupindura semunhu angari pakuenda munhu ari pakuenda adii haupikisani nemunhu akusara. Ndobva ndaenda. Zveshuwa akabva azadzisa ipapo. Aingobuda achitongoenda asingatauri kuti ndikuenda ko.
svika vaya vazofuna kuti zvinoita mukadzi wako unowatisfarira ndobva ndazokona ndobva ndadzoka ndobva ndagarawo ndakauya muna February ndobva ndagara wiki akadzikamawo saizvozvo akaona kuti munhu anenge asiri kuzviona zvandiri kuita ndobva abuda anongobuda pamba akananga kwari kuenda ataura kuti ndiri kuendako vhiki asipo ndichitombomutevera anenge achindivanda inini achindivanda waiva usingaone paanegara ndaiti ndakasvika paanogara dai sondosiya ndotaura kuti munhu ngawe kupi kumba nekuti iye pachezvake inini anga asingatauri neni kana mumba macho nafuti taingopinda zvebimbiri zvongotiwo semunhu iye kana akutonzwa kuti oda kutoti ikwe zvondiri kutodawo ndopaanokupa bonde racho but kana achitoziva kuti nhasi kune kwaafurawo handipi bonde racho ndoda bonde rekutonyengerera apa inini ndiri kubhizi kutonobhisa kwatezvara kwakumba kwavo ndinobhisa fumba but iye anenge achindinyima bonde amene anenge achirowana kuti kuzosvika kuzoda kuzorohwa inini pamba paakakonera inini instead yekuti iye adi andinunure ari mumba murume wepamba paiba kusvika kutoti inanditi izvo kana itoda izvo ndogona kutorova ipo panapa indobva namusi yakavata mumba pai hapasi pamai vake mustreet maitofamba kupi kutown muvillage ndomustreet imomo da kutorowegwa mukadzi wako vachitozviziva kuti mukadzi wako aitozviziva kuti mukadzi ndewangu svikanzi sitinokurova panapa inanditi iyoyo ndobva ndakwanisa kupinda ndobva ndadzokera kwaanga akambovata nguya ndikati ona zvaitika mukadzi uya ndazomutevera akadi akanokona apa chironda shangu yake ndopa agara pandaida kuone murume weipapo but haana kutaura kuti musamurova regedzai ndine problem kana ti haana mhosva regedzai ndibude sezvo ndanasiya kumba ndisina kuti kuoneka but akangonyararawo zvikatoshaura kuti achiri asi akazodzoka pamba haana kambodzoka kudzoka kwaida akazodzoka itotora mabhegi ndobva adzoregwa murodi ndobva waya akangosiya mabhegi ake ndobva akona akadzokera futi kumba kwavo ichokwadi here musikana ndinhema dzekutaura saka iwe unomuda here mukadzi uyu ndaichitomuda but mafambiro aari kutoita manje mafambiro ako ari kutoita handionisi kutoti imba ichona iripo iyi mai ina ndichadini saka ndiani une pabhukuro iwe mupe une mumbuye mwedzi ngani ndine mwana ini wacho hausadiwa ndozviripo ndozvanenge achitoda pafanenge akatoona anogona kumuita Iyo mafarira mwana. ndozvandototambira izvozvo ko ndingaiti kana munhu anokura Magara mune something. nekuti ndakamumanikidza kuti ngatidzokere futi adii anogona kuzotiwo ndowakanondinyengera ndowakanditi tidzoka anofanira kuti tanga futi kutoita mamwe masports aripo futi pamba ipapa itotopa futi saka hazviti ndikwanise kudzokera naye It's okay. Mambo wako. okay ramba to taura zvinhu 5 zvishanu wamurambisa ndamurambira kuti asi kukwanisa anandisapota kuti hazvinoenda maricho 2 aipinda mumba mangu achiita zvekuhwanda 3 akati kwaiwe handikwanisi kugara newe kwezorichembera 4 akati kwai hembe dzangu usabati ndowachandega 5 akaenda kujuna akagara gore resewo Taure. asungarambe murume wakadai Kamuchiti. baba wacho ngawasimuke baba tine urombo uyu musikana wenyu uyu ndingba kwacho here kana kuti muri bamwe mwana wenyu uyu waramba murume wati magariro acho ari kunetsa ndofunga mamuchingohwa vachikurukura nemaondesirana vari kuita akutora mukana wokuti tindaidzira abuya ake abvisa
Zvino zvake because handingamumanikidzi idai asinga. Hamumanikidzi asine vaka. Nofana kwavaka ndofunga ndakamboadaidza vari tu ndikambotaura navo unodzidzisa vanodzidzisi. Tezvavagamuchira shamari vati takambokuzamawo. Vatoti decision yatora iwe ndiyo chaiyo. Saka unobvisa Zambia musikana chiri chiratidzo chekuratidza kuzvikupura nekuzvisunungura neduke wobuda apo vanhu vorova mukuru nemhuri wobuda apo. Mune zvamakashanda mese? Buda nekoko. Mukadzi uyo vabereki.